Welcome to the Voice Daily Devotional Broadcast with Apostle Miracle Prince. Today's message is Ndinoziva Jehova amusati mandikundikana. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Ndinovimba nyasha dzokudenga ziri pamusoro pako muzuva ranhasi ropafadzwa nezita raJesu. Once again, I'm Apostle Miracle Prince. Thank you for your time for listening to our broadcast, the Voice Daily Devotional Broadcast. Hallelujah. Muzuva ranhasi ndinoda kudzidzisa shoko raMwari nemusoro weshoko unoti ndinoziva Jehovha amusati mandikundikana. Kana ukavhura shoko raMwari mubhuku ya 2 Vakorinde chapter 6 verse 16 inoti tembere yaMwari ingatenderana seiko nezvifananidzo nokuti isu tiri tembere yaMwari mupenyu. Mwari sezvaakareva achiti ndichagara mukati mavo nokufamba mukati mavo, ndichava Mwari wavo, ivo vachava vanhu vangu. Saka kana ukada kudzeya mashoko ese aya ega anokutaurira kuti Jehovha kunyange hedu isusu tiri vatadzi pamberi pavo, asi ivo havasati vatikundikana kutiregerera zvivi zvedu. Kunyange hedu isusu tichiita zvimwe zvinhu zvisinei naivo Mwari, asi kuti ivo Jehovha havasati vatikundikana kutiropafadza, havasati vatikundikana kutiregerera zvese zvatinopara pamberi pavo, nokuti ivo Jehovha ndiMwari. Saka ivo havasati vatikundikana nokuti vachiri kuda iwe neni kuti tibve mumabasa erima ayo atiri mukati mawo. Haleluya. Kunyange hazvo Mwari vachiri kutida uye vasati vatikundikana pakutiitira zvese zvatinoda mukati meupenyu hwedu, asi paita mubvunzo uyu uri kufanira kudavirwa newe, hama mudikani. Tembere yaMwari ingatenderana seiko nezvifananidzo nokuti isu kana tichiti tiri vaKristu tiri tembere yaMwari? Nokuti umbavha huchiri pakati pedu, kuchiva kuchiri pakati pedu, uroyi huchiri pakati pedu, kupokana kuchiri pakati pedu, kuvengana kuchiri pakati pedu, makuwa achiri pakati pedu, asi isu tichiti tiri vaKristu tiri tembere yaMwari, uye mweya waMwari unogara mukati medu nokufamba mukati medu. Kana mweya mutsvene uri mukati menyu uye uchifamba mukati meupenyu hwenyu, tembere yaMwari ingagotenderana seiko nezvifananidzo kana imimi muchiri kuita mabasa ese aya ataurwa pamusoro apo? Haleluya. Kana uchakadaro, mweya mutsvene waMwari hausati wava mauri. Zvese zvandataura izvo pamusoro apo, kana uri mumwe ari kuzviita, tiza kuita zvinhu zvakadaro, ndo zvifananidzo zvacho, mabasa asakarurama. Tembere yaMwari unoona sekuti ingatenderana papi chaipo nezvifananidzo kana Mwari chaivo vachigara mukati menyu zvechokwadi uye vachifamba mukati meupenyu hwenyu nemi. Hazvina pazvinotenderana kufambidzana tembere yaMwari nezvifananidzo, asi Jehovha vane hanya nesu. Kunyange isusu tiri vatadzi kudaro, havasati vatikundikana pakutiitira zvese zvatinoda mukati meupenyu hwedu. Haleluya. Inini ndinoziva kuti Jehovha hamusati matikundikana. Zvese zvatinoda muchatiitira Jehovha nokuti muri baba vedu. Haleluya. Be blessed in Jesus' mighty name. For you to be able to send in audios of these teachings every day. Also, if you have a prayer request,
You can call or WhatsApp us on this number +2761 916 4897. Once again, I'm Apostle Miracle Prince. To God be the glory.